Itai Abel. You, not Itai Abel. Silent shadow judge. Nyaya ndeyekuti wakatora tauro remwana wangu mudiki ari kuyama. Izvo zvandanga ndisina kunzwisisa kuti chinangwa chako chaiwei chei. Ndinodzokera musoro wenyaya. Nyaya ndeyekuti wakatora tauro remwana wangu mudiki ari kuyama. Izvo zvandisina kunzwisisa kuti chinangwa chako chaive chei pamwana wangu mucheche, iro rakaita mazuva riri kumba kwako kusvika razotorwa nemapurisa amambo makuru. Uya nembowo dzako maredara utarizwa ndi Itai kutaura kuna silent tauro judge. Sorry, number one. Ngati nyaya yangu yamira ndakati ndiri basi aiwe maska ukama niwamira sei usaganda mberi Itai neuyu hapana ukama ndakati ndiri kubasa ndakasvikirwa nahama yavo ndinoshanda pabasa pandinoshanda. Vakasvika vachida airtime ndovanyatsoutsanangudza dambudziko ravo. Ndinodo airtime kuti ndine 50 cents ondisirawo $1. Then wandiisira $1 kune 50 cents yacho ndinozoona kutsvaga. Ndikati it's okay semunhu wandagarawo ndichingozivawo nekungomuonawo tichigara maraini muchete. Then ndavabatsira ndakatora 50 cents here. Ndofunga ndakanogara yewiki. Ndagara yewiki then ndo pandachizonwa kubvunza bheki kuti mari yangu yaofa haisati yaita here. Zvikanzi haisati ndinokutsvagira. Ndikati it's okay. Then ndofunga ndakanoita rimwe day pandanowabvunza futi. Zvikanzi haisati yaita ndichakupa. Then ndakanopindawo mushopu muna wamanga vari. Ndikuda kutotenga casket ndisingere ndaida kuti ndiyo. Then ndatenga casket. Vakanoti ndichipedza watenga casket zvikanzi ndikuda airtime ndaita emergency but all 50 cents ondisira imwe airtime ye 50 cents. Ndikati aiwa inini murungu wangu akauya ada kundichekera stoko. Dai zvanga zvaibvira makwanisa mandipawo chinyi mambondipawo 50 cents iyo ndikwanisa kubalansisa chinyi ndikwanisa kubalansisa metse dzangu. Then zvadaro ndakanotora 50 cents iyeyo wanga wanditambidza. Ndatora 50 cents wanga wanditambidza ndo pandaisa maomendo pandanozokera kubasa. Then wakuenda kumba kumanhero obva wanditaurira mashoko ekuti iwe mari yangu watora iyoyo chikwereti iwe watotora mari yangu. Anditi ndikati aiwa manga magara mune chikwereti ndikutoti zvakaverana nechikwereti chamatora. Zvikanzi aiwa itori mari yangu iyoyo musatonjairire vanhu ini kana ndichinge ndakupa mari ngoita zvandataura zvese zvokutsvaga izvo hazvina basa. Ndikati aiwa ndichirobhalansiwo metse dzangu pandanyara. Then vakanoenda the following day racho kwakanga kuri kumaraundi 11 wakatongondisvikirawo ndiri pabasa ndichitoitawo basa ravo. Amai vangu vekumba vanga vatosvika vaturika tauro pane imwe hembe yangu yandinopfeka yekubasa ndinova ndoshandisa kubasa ikoko. Then watoturika tauro paya paya
avo vakatongonovha kugedhi vachipopota ndoda kutokugadzirira saizi ndoda kutokurijusa ungandifari 50 cents iwewe kana zvizvo zvounoitira vanhu inini manje handiti izvozvo da kugadzirira saizi ende da kuti uende kwese kwaunoda inini ndiripo ndikati no it's fine ndakangozvigamuchira semaitira avanga vangoita vakangosvika bvakutora tauro remwana vangu bvavangotorawo nenguo yangu yekubasa bvavatena vakadzokera vanhu vakatokatya madzikaona vazvo but ininiwo handina chandaikwanisa kuita because ndaitowo ndiri mudiki but purpose yangu ndakangoti munhu uyu haangambodaro munhu mukuru chaizvo anogona kunge ainewo chinangwa chaaita sechazviitira then bva vaenda ndofunga ndakanoda kutry kunegotiata nemurume wacho kuti hauna ndo chiitiko chaitika ndakavabatsira so ndakatokwanisa kuzvinzwisisa ndikatogarawo ewiki but nhasi maitiro avatondiita atondikashamadza nekuda kwemari yangu yandatora then zvadaro vakangononditi iwewe chituma mukadzi wako wangonosvika woti izvo ndizvo ndatumawo tauro remwana rematora chinhu chinonetsa kugara nacho then wakangotaura mashoko ekuti izvo ndizvo ndatorera iwewe ukaramba wakamira panze papa ndikakubudira ndoda kurohwa mukadzi wangu akangonotenawo bheki bvaadzoka akangonoti zviri uku inini ndazvitadza ndikati it's okay regai ndiende sinzi ndiri kuda hembe yangu yekubasa ndichangonobvunza kuti semabvunzirana ndide hembe yangu ndikuda kushanda ndakangononzwa futi kunzi handina chandokwanisa kukupa ndichazonokupa inini kana ndakuda ndikati it's fine ndobva ndanyarara saka ndiyo nyaya yandinowanda uyona zvakazotorwa bhegi zvakazodzoka here hasati zvadzoka zvino handisati ndazviona paizvi izvo zviri kutaurwa inini zvakaitika naitai handidi kunyeperaita nautai taiwirirana tiri vanhu vagara vaitamba majoksi tichingoenderana zvakadaro mukuwirirana kwedu inini murume wangu anotengesa kwemabhazuva itai anopinda mueveryday achitopinda achitotaura achitoti mai chifi yowe umwe musi anotosvika ndichitoda zvakara naye unotonzwa kutonditi asi mimba yenyu yakandiwenga ndotomudza kuti ndakambokutuma kuti ndine mimba but handina kutozobatikana saka umwe musi itai akasvika mushoko ndobva ndati itai ndisiro airtime yechinyi yedhora ndobva ndamupa 50 cents ndobva ndasarwa ne50 cents obvazonditi mai uyu 50 cents yangu iri kupi ndikata 50 cents yako ndiri kugadzirisa asi ndiri kufunga ako ndoramba ndichikanganwa kupi kumba nedzimwe dzenguva mwiri yangu inenge isinzwa zvakanaka ndotoswera ndakavata pamba musi papasina madhezi akawanda 2-3 days ndobva ndaita emergency ndoti itime sekuwirirana kwedu tinototamba tese chero chandinodya chero muri wandinodya inini anogona kutoya achitoutora ndichitomupa achitonobika kumba kwavo saka musi wandakamupa airtime wandakazoti itai ndisiro ine airtime ye 50 cents chikanzi mai chief maane chikwedi changu chedhora ndikati chikwedi ndiri kuchiziva kuti chikwedi chako ndeche 50 cents but zvanhasi 50 cents umbondisiro airtime imwe mari yako iri kupi iri kumba itai akandudza kuti network iri kunetsa kubva makuseni network iri kunetsa ende kushuwa musosho network yaitoitoka kunetsa zvikanzi ndokuisira chinyi ndokuisira imani ndikati hapana chakashata ungondisirako kuti ndikwanise kubata vanhu varodini vakuda kutaura neni manhero hayana kuisa makuseni ndomuona ndoti itai zviriko here kuti ndonyatsawo kuti ndisiro airtime urumwe wangu usadini usadaro obva tonditi inga mune chipereti kete chipereti ndakataura kuti ndiri kukumba ndobva ndatonotora mari yake kumba haana kuida kuitambira ndobva ndatoti pabasa pake papaine chitauro nechibhibhi chemwana ndobva ndatotora chitauro nechibhibhi achitoseka achitoita sei sekugara chekutamba kwataingoita mazuva ese ndakangobata zvinhu zvenyu vanoenda nazvo kumba kwangu kwakuina maigurongo vamwe wariko tobva tatogara paye tatogara patova ne 20 minutes hadzinokwana mukadzi wacho obva auya ndauyawo kunotora zvinhu zvamatora ndakatombomuti zvinhu zvandatora ndanetsana nemi here mai uyu dai muridzi wacho masi yauya unodini anotora mukadzi wacho haana kubva pamba bvaramba achitombopopota bvaramba achimbopopota ndakatombovhara dhoo vamwe megurongo bvoti mupei ndobva ndamupa tauro rake remwana obva aenda naro itai wacho obva auya ndobva ndamupa bhibhi rake obva andituka mva ndamupa bhibhi rake papatona vamwe megurongo vanogara kuchimwesha wakatodzoka mwe wacho vari kukasobhesi wakabva usununguka vari muti ndotomupa bhibhi rake oenda pasina 30 minutes obva adzosa zvinhu zvake zviri
ndandatomupa otodzosa zvinhu zvakachikanda padho ndotuma mwana anesosvika onzi iwo mufanira ndichakukuwadza uchade kupindura nyaya dzisiri dzako odzosa zvinhu zviye padho pavharanda vamwe bamuninongo ototora zvinhu zvebangu wozvidzosa itai zvinhu izvi obva azvitora futi obva azvidzosa kumba obva uya pabasa pane murume wangu svikanzi imimi udzai vana venyu kuti vasapindure nyaya dzisiri dzenyu siya ndipedzerane nemunhu andapedzerana wandatangirana naye obva tasiya ndizoti svikanzi imimi mai imimi ndosenda kuitire utsinye hwekuti muchazochekwa ndototi ore ndotodzowa vamwe mai vakati asi nekutamba kwenyu kwamunoita angabva asvika pakudaro here magara munomirira muchitamba majosi enyu ndozva matambiro edu amunongoita pano pamashopusi apana asingaasivi zvokumungonotorerana chii saka kubva ipapo itai anotora zvinhu zvake akangozviramwa indobva nangoti kuti ndigare zvinhu zviri panze handikwanisi kusiya zvinhu zviri panze zvichinewo ndakangozvitora ndobva ndangozvipinzora kuzoona ndakazongowana ubepa rakuya Nyimi marakuwa chikwereti che 50 cents. Makuwa chikwereti che 50 cents. Ndo kubva mazosangana naye ndo kutenga airtime ye 50 cents. Matenga airtime iyi haina kuita. Ndo kubva maenda kumba kwenyu kwamati kwangu kuine mari yanga iriko. Handiti. Makadi kusenzesa mari iyoyo yamanga iri kumba kuti mubva matenga murega kuzobvunza i 50 cents. Wariro yenyu yanga iri papi pa 50 cents yamakaramba muchibvunza. Paakasvika kumashopusi ndakati ndide emergency. Aiwa, emergency ka haana kuzojusa. Mataura imimi mukati ndapakatozvenda kumba asina kujusa. Maenda kumba mukazodzoka mangwani ndo pamakazobvunza 50 cents yenyu. Asi imi mati kumba kwangu pandakaregera kumba ndaikanganwa 50 cents yake iri kumba iriko kumba handi imi masvika kumba manheru makadi kuchizusa mukanganwa ne 50 cents iyi aiwa kamusafunga sei iyo yanga iri emergency hamuna kudii mazoenda kumba kune mari imwe 50 cents munoziva kuti kune chikwereti mazodzoka sei mangwani emergency hairambi haiti 2 days ka 3 days mazodzoka sei muchindoshushira 50 cents iyoyo imi mami nechikwereti che 50 cents ndakangotomirira kuti itai chamusindira airtime sezvo inini aiwa haana kusenza emergency kana vatauti mami ne emergency munoziva chinonzi emergency chiro chinoda kuitwa chiripo pachishona but makazosendorara mukamuka mukazoswera kwakuzoenda muine 50 cents yaakakutorera ye emergency yai asi mimi mune 50 cents chikwereti chake anuzwa vanhu kuti vanhu vanoreva dhora 50 cents tiripa pana silent pane pandisina nyazo kudzidzisa zvese izvi iwe ndonga utori nemungawa wekupaitai dzakweso ndoziva kuti pawakatora tauro nechibhibhi sekutaura kwakaita kuti tinotamba munotamba ndikuona kuti munotamba zvakapfurikidza bcause ndonenge mutotaura nezvenhumbu chichinyi zvakadede ndinoti kana murume wakanoziva asi pakuzotora bhibhi netauro yamadhamu nemukadzi wacho munotamba wasvika ipapo here nemukadzi wake hamutambi naye right iye mukadzi iwe sekutaura kwangu matambiro amunoita hauoni kuti uyu mukadzi anenge achitosaspekta kuti imi munodanana nekuti matambiro ako awatataura kuti taitamba zvekuti kana dumbu rangu ine anoribata iye ndiye anenge atoya kubasa kwedu matambiro acho wochizorotora chiro chemukadzi
Saka iye anodzi chimukadzi achichitofungidzira kuti munodanana nematambiro amunoita. Ozoona atorerwa chipfeko chake. Iye mukadzi anenge achiri nehure rake. Ngei wakazoenda kuchipfeko chemwana. Inini ndakangona zvingoro zvinhu zvazvingori padhuze. Ndakatongozvibata iye achitongoseka akatodera kutora iye kana kuti shamwari yako asi waakutobata zviro zvisiri zveshamwari yako. Uyu anotobata dumbu rako. Uyu anotamba zvese matambiro enyu hatiazivi anosvika pa. Tsangamire pane zvinhu zviri kutora zvinhu izvozvo. Hauna iwe ndotori nechikwereti. Ungozvitora for fun kana unatosotesa ndizvo. Avo vanotamba wese. Matambiro avo ndovatodaudzwa munomu. Nekuti mukadzi wanotopa akagumbukira itauro rake raakati ndo rakonzeresa nyaya yese iyi. Itai yapinzwa pachikirimbiti nazo kuti aiwa tauro rangu rakazotorwa sei nehure rako. Dzosera. Kana uya uzomangire pressure yamedini. Matambire enyu anga akapfuuridza. Ende amutsa moto uyu mudzimai atorerwa tauro rake mwana. Ende mudzimai ane kodzero yekufungidzira kuti raiti pamwe akuda kundipfudza nekuti arikudana nemurume wangu. Tikamubvunza ari muno here mudzimai wako izvo? Kuti munhu wacho anozozvaikuchema. Timubvunze zviri kuti iwe mudzimai paukama hwaita ine namai ava waihuona sei? vanhu vaingosekedzana semwana vaingoitawo zvekuti waifunga kuti unosvika papi? semunhu aisaswera. Asi iwewe semunhu zvawaiona waifunga kuti zvinosvika papi? Pane ushamwari hwakapfuura. Handiti. Pamusoro pane nyaya. Ndongobvunza wangu mai yake. Wane murume. Unotamba nomumwe murume, mine murume. Ano muchibatana matumbu kutamba kubatana uri mukadzi wemunhu. Kutamba ruziva chingoro. Apo asingatambi Ndobvunza pakatorwa tauro. Chii chawakafunga patauro rako? Ndakatofonerwa ndingakumi ndobva ndasvika memukadzi watora tauro remwana bvanzanangora nayo yacho chibva ndati ndikandomhanya kotora tauro remwana kuti chipfeko chemwana undi mwana mudiki ndobva ndasvika mai ndakatosvika vari mumba vandataura ndatoti kune mwana vavo amama wako varimo here bvanze muri kudei vandati ndokumbiro tauro remwana ramatora mwana mudiki ndobva wandipindura rafu vakandituka mai vamuona vakanditi ukutsvage panapa pasimba pako ukutsvage ndanetsana nemurume wako kana kuzinzana nyange dai manetsana nemurume wangu mwana wangu haapindiri ipapo dai matora bibi chet kwete tauro remwana ndopa wakandiudza mashoko vandati zvakanakayo chiregai ndiende because atataura nemurume wacho akati endai maopiwa zvinhu izvozvozvo. Makataura nemurume wacho? Makapiwa here pamakaenda tauro? Murume akataura zviri kuti endai ndopiwa. Handinambopiwa chinhu makandituka maikutezo ndikapamwa ndati nabawapipi nyaya iruku yakutoda imi matorerwa kuzi ndakutoudzwa kunzi handinaonetsana nemi ndanetsana nemurume wenyu tisi tinozivana kati chindipea intauro remwana vangu ndiende naro kuzi zvinozonetsa mangwana tikafuma achirwara ndinofungei. Saka imimi maitaura kuti nanhasi tauro achazvati radzoka? Harisati radzoka. Koinga silent akutaura kuti iye pamakauya ndakawakataura murume akazoenda ndikamba chibhibhi chake zvinhu zvenyu mumanazvo vamadzosa mazotangana nemurume vamadzosera kuti ashama zvinhu zvingatidzosere hamuna mbozvibata. Mai yaone mimba. Iro
dare chakutaurira idare ranga riripo mafungidziro aiita mweyo ende mukadzi ndiyazi mambo panyaya iyi hapana kumira zvakanaka oditi mukadzi mukuru wondotora tauro remwana zviroita mazuva ose aya mwana wacho asati aanaro pane nyaya iripo ngokuti hatichakwanisi kuti ridzokere tauro iroro risati raongororwa kuti rakamira sei raane nyaya tauro. Saka kufurikidza kwawo matambiro acho haana kumira zvakanaka, haatenderwi kuti murume wemunhu anondobata dumbu remunhu kunyange hanzi rine mwana here. Saka mukadzi wemunhu saka achangamira inoda kuti kune mukomana uyu changamire murume uyu ane mhosva pamberi penyu nekuda kwekuti zvaanoita hazvikodzeri kuti angatambe nemukadzi wemunhu achisvika pakunomubata dumbu rake ushamwari hwake iye mukadzi wake ainaye uyu mukadzi uyu aine murume wake osvikazve pakutamba kwavo unotorazve mbatya dzemwana asiri wake mukadzi uyu aitora mbatya dzemwana asiri wake nekuda kweushamwari hwavo. Saka izvozvo zvega achangamire chero murume acho asina kumumhangarira uyu asi ane mhosva yakatozvimirira pamberi penyu changamire kuti anofanira kupuhwa mushamu mukomana wekuti asiye tsika yake yekutamba newakadzi wewanhu. Mwana ndio chipende kuti wailiwe sawa mhosva. Mai awali mhosva kuna mukadzi wa baba. Kuti wakapfurikidza. Baba awali mhosva kumurume wamai avo. Nekuti vanotamba chikuru chemakudo mukumbo. Saka wese wani mhosva. Kana kuri bata nemhosva ngawabata nemhosva wese. Tombobvunza yedu mubvunzo. Kuti imimi pamakatora tauro maimbofunga chii nezvekutora mbatya yemwana? Pakutotora tauro ndakatoti rege nditorawo chinhu chako ini umbowadziwoni chi ne50 cents yako ndatongofunga kuti kutongotora kutongoti ndabatirawo but imimi ogorwadzirwa ne50 cents yake imimi magara mami ne50 cents yake Alifana wangu wadziwa ndiani. Imuni chikwere ndi. Ende chikwere chake adi chavharana pasina chikwere. Amaiziya inonzi pasina chikwere. Saka maizoda kuti munhu arwadzirwe nei muchitora tauro rake. Ndomubvunzo wangu. Ende tauro ndechibhibhizi iti worth 50 cents. Uye muchitora muri dare here rinondotora zvinhu zvemunhu. Atiiteodhapo. aiwa. Saka maizviitirei? Chinangwa chenyu changa chiri chii? Ndakangototorawo ndichingoti sezvo munhu mari yangu papa sisina kuteerera asi ndakangoita kwakurwadziwa kuti munhu angaita kurwadziwa seiko imwi mami nechikwereti? Chikwereti icho mami sikachachizii here? ndachiziva Saka maigozorwadziwa seiko imwi muri makanga muine chikwereti achagara mazuva? Musati maroora kana muyu mukomana usati waroora makambodana naye kana kuzivana maingozivana here kari musati maita zvidzimba ngosikawazivi wakawaziva sei kuzvisvika kutamba kubata
Ndingati pakutaura taingotaura mumashoko kwete izvo zvese zviri kutaurwa izvo zvinhu zvinotoitika mushopu. Saka inini zvinhu zvavanokutaura zvekuti munhu womaitova nevanhu, munhu womaitova nevanhu mushopu macho. Saka izvo zvavari kutaura zvekuti pakazonobatwa dumbu, pamwe vangadai vaida zvekuti kutaura nyaya dzekuti taingotaura mumashoko tichingovanzira sekutaura kwataingoita. Vari kutaura kauti kana dumbu rangu inondondibata uchitoti dumbu renyu razokura here nhasi, ingava zvine mwana here. Aiwa, izvo hangu handinongobvira ndazviita. But ukazwa mukadzi akutaura izvozvo ega because wakari kutaura kuextend yeushamwari hwenyu kuti nenini tinotosiyana kusvika pakuti unobata dumbu rangu kuri kutamba. Haasi mashoko akareruka iya kachangamiri hana sorry hana kuti kutamba ati kuwirirana kuwirirana kunofura kutamba. Right. Sampuron wa waita. Maya wa matawaza waita. Ndatombo voice ndakawa. Asita zongo dzimwe wachachita ndangu ndakatambira. Saka handizozvi kare ndinozoona chokwadi chiri kwa kuti chokwadi chiri peri kwa kuti mushwa rakabamwewa nezvimwe wataura zvikunye. Zvekuti wakatupa tauro inosina. zvapadare kuti tinoona kuti nhau pane nhema dzisingatauriki pane vanhu, pane murume wake. Ndodaira kuti murume wake ari muno here murume asi pane ukama vari munomu handiti hamuna ende ngeyawe ari ega ngeyawe ari ega. Wataura zvokubatwa nombu, wataura nezvekudya chaivo. Akiti hapana chandinoita muriwo asingadi muriwo. Uya kutoita sekunge ndiye murume wavo, wokuti vanhu vanogona kutengerana ipo vachiti ndiri ndorosira mukadzi wangu. Kanga munhu akutaura kuti handigoni kudya chinhu, iye asi anotoziziya. Zvinotaura kuti nyaya chaiyo haisiri ye50 cents. Pane zviripo pane mari asina kubhadhara kuna mai avo dzakange dzaakubatwa neuri dzawandisa mari. Asi kuti chakazofumura nyaya iyi inhau yetauro rakazodii vanhu vacho vanohura weza circumstantial evidence apa zvinoratidza uviri vari vanhu vakadanana. Kozi kuona kwandinoita inini kashoma kuti munhu ungonobata dumbu romukadzi munomwa nedhonzi pasina zviripo. Kashoma zvako angaramba, but circumstances dzake izvozvo ndo dzinonzi circumstantial evidence. Dzinodidza to that closeness. Ndozvekuzvazofura pamberi ataura kuti kana muriwo wandinodya ndotomusiyira apa chandinoya chese anosvika chitodya Ndada kubvunzawo kuna mai avo kuti zvinhu izvo vari kutaura zvaitikira ushamwari handinega mukadzi wamwanega asipo handina pandaisataura. ngatichitongei iyo yai murume wacho hapo kuti azoisimudzira inenge yaura murume wacho. Isusu takatichipedzei iyeyo iyi nekuti handingadzipedzi, asi dare ratoona zvaangazokama wanga uri chii. Tichiende kujajimenti. Ndini mai wake mukomana wekumugeri. Zvino inini ndanga ndiri kuti amheno kuti mwana wangu zvedi anga ari kuzviita here zvikubate chinhu dumbu remunhu, kana kuti pamwe kana wakataura semashoko munhu akangwa otsvage chekutsvaga nacho mhosva.
uye ndode kuudzwa kuti kana hwange huri hushamwari hwekuti pamwe iwo wange wabvunzwe mari uya kuti ndakubate mari yangu, chikonzero change chazoite kuti munhu uende pakondotore nhumbi yemwana wobva waenda nayo kumba kwako wondoite mazuva una kusvikira pari nhasi. Zvange zvichi zvehushamwari hwavo here? Aiwa, matopedzaka ndo ushamwari watingoona kuti hwanga hwapfuuridza pakati pevanhu vaive awa. Ushamwari hwavo hwakanga hwakapfuuridza. Saka uyu mwana wenyu uyu anga aine mubhadharo waaifanira kupa usiri we50 cents yekutaurwa, bari patori nemubhadharo muhombe hwaakanga achifanira kuti abhadhare. Ndo zvakati dare razviona, asi kuti isusu nhau yekuti nyaya iyoyo haipo pasamanisi redu, tikati taidi taijekesa asi hatichaipedzesi kuitonga. Taakuchida kuti kupfuura kwaazoita kundobata tauro remwana remuzukuru wenyu, nanhasi achine tauro iroro. I think chiremba azouya here. Yasi wabuda futi. Yeah. Wabuda futi. Angaenda ati chii? Ndatongomira pafeedback iyoyo. Ati chii chiremba? Yaenda kuna chiremba Machuma. Tinotaura yekuti aone kuti nekuti vanoda kuti vaone kuti pane chakakwadzwa here pamwana patauro kuti vanodii. Ndianoenda nadatumba. Mashadzi acho mayanazi here? Taida kuti waende kuna chiremba chinzwa kuti aripo here chiremba. Chiremba anza aenda. Saka todi dare. Kana kuipostpone for another day. Next week Friday ndimatari anditi. Wodzoka woenda matauro osara pano. Oenda kuti andovhenekwe nachiremba kuti tione kuti hapana mangwani tisazodzoka tichiona kuti pane zvakadi zvakashanyangadzwa. Ipapo ndo patichazoenda tondopa judgment. Handiti mapurisa mopuwa matauro acho nezvakatorwa zvacho, then mouya next week Friday mangosvika mobva maita kuti waende kuna chiremba tobva tapedza nyaya yavo, so that vanhu vese vasununguke, nekuti paane fungidziro nekuti pamwe matauro aya akadii akandoshereketwa. Okay, ngatisimukei tena next week mopa mapurisa.